shanda zvishandwa izvi muupenyu shanda January kusvika December gore rapera waitei unofanira kuitawo life kekushanda mune chirume shanda saka kana uchitiwo kuZimbabwe kuna mabasa kune vari kumuka vachidya bacon kune vari kudriva motikari kune vane dzimba kune shasha dzanana Jinimbi ana Chiyangu ana Chamuchwanza but vari muZimbabwe ngoti matsotsi vanoba vanodi muupenyu ngatishande ndoita sei kuti ndiwane mari right question wewe inopindurwa sei muupenyu either unopusa kana kuti bvuma kupusiswa kana kuti iwewe wacho pusisa watone mari it's either unopusa kana kuti unopusisa ukapusisa vanhu vapusisa chakuitisa mari ukapusiswa iwewe munhu akupusisa nokuitisa mari imbofungewo ukanzi ndionokorobha mumba maiti mbokungoti iwoga ukanzi ndiweka wamusikana webasa wangu chaingonzi wamusikana webasa izvezvo ndikutsvaga shovha kana iwe uda kudriver senda message kuInstagram kwangu tione chichineti unoswera watone visa because wabvuma upusa handine degree handite garden boy iwe ukauya zoita garden rangu iri garden boy anobata mari yakawande bvuma upusa asi kuti munhu wese ngaite garden boy munhu wese ngaatengese mari basi ndikuti bvuma ukuita something muupenyu gore robva ratopera right gore robva ratopera saka mwari wangu ave newe but my message ndeyekuti kupinda mu2020 January to December bvuma kupusa kana kuti iwe upusisa vanhu pane musikana asati aroorwa izvezvo why hausi kuda kupusa unongoswera uchitokonya mafoni evanhu uchivhunzisisa uchididi mukomana utisi koya mumwe uda kungodzwibika uchitsukubudwa hayewa ngobvuma upusa so haikona kungongwara pusa kana kuti iwe uchipusisa ukangomupusisa andokuroora anoziva kuti anopusikwa sei saka nyaya yatopera so zuva rangu ratotanga ndakutomboendawo kuti chikubasa uchanzwa umwe akuti ari kuda kuonererwa umwe akuti ada kushamisira ore kanishamisira saka andushamisira nezvishandwa here point ndeyekuti ndashamisira kana ndaushamisira ndakareba kana ndakatsvukirira kana ndakasvikirira zvandakaitera ndokunonzwa kunzi ndowarumeka ndowarumeka ndadaro point ndeyekuti uri kushanda here ukugona ukubvuma upuse here ukubvuma upusisiwo vamwe ukangodaro zvotopera pusa kana upusisa one zvinofamba sei ndakuendawo basa ndakutonoshanda zvimwe zvishandwa toda private jet ka saka reka nditi tswibidi pasvika panzwembede tozobatana patwibidi